shit. Where is it? Ndokurwara wangu. Urwara nechii chirinyatsodzimba muviri wako wako? Iyo oji kuri kutonhorere kana kuti kuri kupisa kunzo. Where nyatsonitsanangura chii chamunonyatsokunzwa mumuviri menyu? Wangu ndokurwara wangu. Chii chamunonyatsokunzwa mukuru? Hamusinyatsotsanangura ka? Handisi kumbonyatsokunzwa kuti ndiri kunzwei. Jesus is Lord. Hatisi takapedza mbudzi iri. Nembokuudzai mukuru muchipinda-pinda kuti zvamuri kuita izvi zviri zvakanaka. Ndiye chimbokuudzai mukoma wangu hamuchiteereri. Asi unoona ndichingopona chete ndichingonzwa kuti ndinomutsvaga mhezi. Nekuti ndichingobva pari chete ndopa zvakatanga izvozvi. Nembokuudzai mukoma wangu, nembokuudzai chionai mani. Izvezvi 6 mapamba handa kuchinjai. Dzinosadaro ini.